tiripo urwere chete handiti ndosaka tatirega tiuye kuno titese titaure nababa tinzwe kuti chii chiri kunyanyonetsa mukurarama kwababa. Dambudziko baba raminaro rakatanga sei? Dambudziko randinaro iri matangira rikaita nderekuti ndakatanga ndisingaite tsvina weti yaitika zvayo zvishoma saka igore ripi kana kuti mwedzi upi? papa ndikuti pana uma 2017 saka zvadaro ndokuenda kwandikati rega ndimbosvikawo kumadhokita ndimboona kuti zvakamira sei. Saka chirwere ichi vakachitsvaga vakambonditsvagisa mapiritsi andikatenga, ndikatsvaga mapiritsi ayaya aingoti akangopera ndotsvaga mamwe nekuti anga ari naniwo pamutengo wacho. Iko kana chiremba vanga vati dambudziko renyu nderechi? Vaitsvaga chirwere chacho. Saka ndakatora nguva chingoti mapiritsi akapera ndotsvaga mamwe, mapiritsi akapera ndotsvaga mamwe, mapiritsi akapera ndotsvaga mamwe, asi mazuva acho zvanga chichibvuma kukondorereka manje zvekuti ukangoti inwei zvako aiwa hazvisi kushupa zvekuti kutadza kufamba, kutadza kudii, zvese waikwanisa kusenza uchiita zvaunokwanisa kuita. Tsvina nekuita weti zvanga zvakubudawo tsvina chete ndoyanga yasarira, ndoyanga isingaitiki. Weti haina kunyanya kuita problem yakanyanya. Saka nanhasiwo pari patsvina ndo dambudziko racho richiripo rakangomira rakangodaro. Saka mai pai vakanditi zviripo ndezvekuti izvo siso zvakuitika ndezvekuti siso hapana chirwere chatokurapa apa, kana tichingoti takupa mushonga ongoramba chingonwa mushonga chirwere chacho chisiri kuwanika kuti zvakamira sei hazvizoita. Saka zvatakuda kuti tione chirwere ichi iwewe unotsvaga pane jekiseni hombe ravakanditi unotsvaga hanzi rineti biox, ndotinoita zvinenzi biox iroro. Saka vanopinza nekuno kumashure kuno, vapinza nekumashure kuno vane kaskini kaganda kavanotora, kaganda kaya ndo kaunezenda nako kunana Lancet kuSatterton kwekwe. Saka ndakazongodi ndakangozvimanikidzawo ndikati regai ndingotraya ndingozviposeredzawo ndikuona kuti tirikuita mari indobva raita $30 icho chokutoresa ningei, chokutoresa kaganda kaya ndakangozongochitengawo chekutoresa kaganda kaya. Pandazoenda kuchipatara kwekwe since chirwere hatisi kuona takuita biox, vandibaya jekiseni paya pandobva vatora kaganda kaya kapa samubhodhoro vasanzi chienda nako kuSatterton. Ndondaenda nako kuSatterton kuLancet. Lancet kwekwe ndobva ndakone vasira kanza wozita unoita 2 weeks working days ozedi wozekolekta nekaganda kakwako uenda nawo wezokera nawo gomo, asi unoya ne $20.
ndaenda $20 ndakorekta kaganda kaine marisults acho ganda kaine marisults ndakasvika sikanza chiro chako ichi inenge protest cancer. Protest cancer ndobva nditsanangurira vachindidhirowera ndomamiriro ayikaita yakamira yakadai saka zvanoda manje ndezvekuti ipapo iwo decida zvinhu zviviri kusvina mabhora ndokumwe kunogoneka kuitika nekutenga mushonga unonzi Zoladex achoda kungoriti pane space ndakuratidza chipepa chacho zvachikaita ndinotikazvotosenzesa Zoladex yacho yaiva iri mishonga miviri saka pane mishonga miviri Zoladex yanga isingatangike kutengeka kwacho asi mumwe wacho wanga uri nani nekuti wanga uri $50 $50 uko waizokwanisa kuti kana mukataurirana unokwanisa kukamurira kutengesera akakamurwa onwa 1 pazuva asi uyu wada kuti kana wapedza nguva kana kuti a month kana kuti 2 months uchinwa nenge iwoyu ukamurirwa waizoda kuti uyuyu wanga asingafanira kushoteswa Zoladex yeyi saka Zoladex yaidhura yaita mazuva acho yaita kumaniki yaita ndakabvunza kuma 350 400 paevery 3 months 350 to 400 US paevery 3 months saka vaiti unesenza 3 months usina umwe mushonga mukati saka ndakambodonza chaizvo ndichisenzesa iwoyo wakari kukamurirwa uyu saka ndobva ndazodi ndazongotiwo pane munin'ina wangu aripo ndikazodi ndikazokurukura ndikatoona munin'ina tasana kumafurira ari kuta chirwere ichi mari dzakazodai saka munin'ina uye pane haabuditse mari pane zvatakanga taitirana saka ndopaipota achititira pamwe after kana 2-3 months wandipa kana $20 after 2-3 months wandipa $20 to $20 saka zvino pakazosvika mashoko akazosvika kutaurika mashoko acho ndingoti inini ndini ndakamataura but ndakamanzwa kare ndakangonyarara zvangu ndakangodzidzira ndakamanzwa kare pane ndinongonzwawo nevanhu asi ndikafambawo ndaimanzwawo futi mashoko acho achitaurwa saka ndakazomuti makafamba kupi mapostori ati pamwe kufamba kakuenda kubhindura kana kuwedza saka zvadaro sendokazvadi akangoti after a long time ndofunga after 3 months hauye kuzotiona ndinomufonera nchimutaurira kana usiku kana nguva indofonera nchimutaurira zvizvezvo saka zvadaro
mashoko ababa musingatauri zvenyu mazita acho makasununga here kutaura kuti mashoko ari kubuda aibuda achinzi mashoko echii? Mashoko akabuda haya munino ini ndakamuti kudi ndakamuti pana iwo wakunditi masera sei nhasi pane nguva yakadii usingauzondiona ndakarara saka uri kuziziva here kuti mumhuri umu mune munhu ari kudi ari kubata-bata kubva ipapo hatina kuzowirirana futi hatina kuzombowirirana hatinombowirirana futi pane panandasiya apapa anga anditi zvadaro zvezvi anga ambondiwedzera mushonga wadi wokuti nditsvage Zoradex yei. Saka nekumafamasi uko pane munhu muridzi wefamasi wanaanda kungowirirana naye akati aiwe chingotsvaga chi 150 akatitsvaga 130 ndikutsvagire mushonga iwopo tisati tasvika apa panenge pokuti izvo pataurika mashoko ekuti nhingi mumhuri iyaya ndichapasvika zvangu. Saka manje zvinobva zvanzi totaura naye pai akamhanya achingoti ndashaya ndobva angoti ini handine kamari wokunga ndinako paachingonditsvagira azondiwanira 100 akandiwana 100 pai vandipa 100 iye tikabva taenda tose tasvika tose uyu kubva atisvika akandichinjira manje tikanza ndakakuti 130 ndeye 1 month kana iri nhingi 3 months ndionika kuti isawo 200 instead of nhingi 350 bva ndachema nayo bva ndachema nayo paikanzi it's okay ora chimwe ndipachi 130 yacho iyoyo ndokupa 3 months. Saka ndangomupa ubva handipa wenhingi wacho 3 months. Saka tangoti garei manje ndakusenza ndanebayiwa mushonga uyewe angoti garei ndanebayiwa mushonga uyewe ndopaka pandikazenzi neuyoyo komaswera sei zvazidai sei ndikati koyonezeti maswera sei nhasi ndane nguva yakadii ndakarara mumba umu usingauye kana kuzondionawo unobva kumusha nekuti anenge achiti kumushane kuno zvese kumusha kana akata 3 days kunoko 3 days kumusha 3 days kana 4 days unopinda nepaseri pangu apa chaipapo kana kuda kuti uzive kuti zvakamira sei kana muri maita munhu akushereketa handina kutaura zita remunhu kubva ipapo ndopakatangira zvesosis haana kuda kuzoti kana awirirane neni futi nanhasi. Saka kana hama dziripo kana kuti kupfurirwa kwavanoita naiye hakuna achabvuma kana kuti ade kuti andionewo hakuna kungotarisa nomunzwa kuti ari kurwara. Saka ndopandikazoitawo kumaza kutoti pana ana sekuru anikafesere andimbodzwa muredhiyo munenge kwana ikoko Star FM vachitaurwa nana Tilda haasiye chete washana singatauri zviri mazita okay. Sandinonzwa achitaurwawo marapiro andati inini handina chirwere chandinotadza kurapa zvese zvirwere ndinerapa asi chirwere chacho ichi inini chandinetsawo pamusoro kuti
kubasa kundoona vamwe vanhu vanteri vari kutoshanda vanitenwa mushonga iyoyo type yandainwa iyoyo uchisiri pastage fanike zvasvika changu ichochi kuti munhu wawangotsana munhu akuona kana wawatsanangurira kuti ndikudai anobva angoti chirwere chako chayo haisi protest cancer yega ine rukawo mukati ine rukawo mukati kutova zvinhu zvekuti pamwe kuti kuchizirwa nehama iyoyo ndotoona kuti hama iyoyo yangu iyoyo ndo handinetarisire pati pakukuchidzira pati mukadzi ndandine mukadzi wangu watikasiyana naye 2018 mukadzi uyu aitawo zvana cross border vana takatetaona anokwana pasina kushaikirwa tatetaona anokwana kuma6zvasara 3 pau3 wacho 1 wacho yopedzisira ndo pakakonzera nyonga ipapo ndo pakakonzera nyonga pakadaro apo saka tikatomboita kakutaudzana maitaudzana kuti nyonga yanga yabvira pakuti chiya yabvira pakuti mukadzi uyu ini pakangozongoitika pamiri pakaitika mwana but ipapapo tanga tisiri kusangana nyangu yanga isiri kuita mushe ndo andaitaura naye kuti wewe pazoitika pamiri pakaitika mwana yangu isingaite mushe pamusaka pokuti kudii kata inini handichazivawo mukadzi ndaipindura izvozvo ndikanzi ina handingazvizive mabasa ako awaita iwe ndounaziva ndikati mabasa ekuti kudii yandaita acho zvinhu zvikaizvo ndikuti pamakamuti mimi pamakamuti hona waita pamuviri asi iwo hatisi kuita bonde tese iye akapindura kuti ndopaakati mabasa ako hausi kumaziva here ndikati mabasa api ndikati inini mabasa acho hapana mabasa andiri kuziva kana uchaziva iwewo ndiongadai uchiti noti kana mukadzi wandasiyana naye kare futi taipindirana zvedu anga asina kana munhu wanga anaye asi panga pasina kana zvimwe zvese kana chikombe zvokuti zvakazodai asi chandikazoona manje kuti ndakazviona kuti zviri kwaari iye noti zvito zvanga zvaitika kwaari izvozvo anga akuti zvokuti pakuenda kunana kwesibodha kwake mwedzi wenguwaniti akaenda fanike zvakaita sanhasi kudzoka kusvikira mangwana anga kuti anotora 2 weeks ariko ozodzoka oya kana zvekumba mese umu hapana chaaibvuma uri kuda kuti uedze kuti timboona kuti zvakamira sei hakuna chaaibvuma kuita saka ndofanika kugara ndimboona ndikati apapo panoitwa nezvimwe zvinhu zvaitika zvakuitika uno ndikatozonzwirawo kumapost ekuda pane zviri kuitika nomukadzi wako ndikati anini regai ndizvionerewo ndega asi muvanhu zvanga zvavavarira yavaiti chii muvanhu nekumapostori zvokuti chakaitika muvanhu manje ndechekuti apapo pakutanga pacho pakaitika nyaya idzodzidzi takasiyana zvimwe zvese zvaitika zvapo
zvimwe zvese zveurwere hwenyu here kana zveurwere urwere hwapo but wanga usiri urwere uyo wokutarisira kuti ungati ndine chirwere kusamira mushe kwenhingi chete chete ndokwanga kuripo. Saka manje apo ndipo kuti manje iye ndikuti tasiyana kudaro angagara kuniko agara kuwaterfallsiko. Saka pavana vana ndasara ne4 pa4 vana ndasara navo ndasara nevakomana vatatu nemusikana 1 chingosanganisira nemukomana wandainga achito vandikuti uyu akakonzeresawo. Saka chakaitika ndechekuti ine kubasa uko pane zvataipuhwawo kwereteswa ndokubatisa musikana ndanitengesa nezvakatasimwa magumbezi takwereteswawo magumbezi akati iti kana 5 totoenda nokutakura kana 3 unotengesa. Saka vamwe vanhuwo vaizosangana navo mukutengesa vacho vamwe vagarisani vacho zvaizotaurika imomomo nekutadza kunzwisisanawo. Ndo zvanasikazoti vakabvirana nazvo papi manje ndozvizvo mashoko adoyanzoi kuti zvaitaurika vaitaura kuti chii vaiti mukadzi wenyu ari kuita zvechipamberi vari kuti imi muri kuita here zveupombwe mashoko aitaurika aiti chibaba aitaurika aya ndikutaura uyu mwana manje mwana achiuya nemashoko aiti baba vanhu vari kuti chii mwana uyu kutengesa kwaita zvimwe anga asingataure kuti ndiri kunetsana nevanhu saka pokudi asi akazoti pokupedzesera manje kanza vanhu vazhinji vangachita kuti anongotengesa magumbezi havana kupi ndiye anowana magumbezi kupota achitengesera vanhu. Saka zvadaro so vane mashoko avakatadza mheno iyayo handina kuanzwa hana kundiudzawo akatadza kuwirirana nevanhu vaya patoda kuti tinyanyoenda isusuka baba takatasana nedambudziko raminaro nekuti mimi muwane rubatsiro toda kunyanyonzwa pamunofungidzira kuti apa ndo mudzi wedambudziko renyu. Mongoma mashoko anogona kunge achitaurika nekutaura but ndichinzwai muchitaura mambisa nyaya yekuti vanhu vari kunditi haisi prostate cancer but rine rukawo mukati handiti ndopati patoranzwa kuti papo kufunga kwenyu museri muti rukawo ende kana muchiti rukawo rinenge rwakabva kunani kuitira kuti munhu anenge akubatsirai ambaza kuti kana muri makabuda makanosangana nerukawo mubuda pachena kuti ini ndakabuda ndakanosangana nerukawo ndinofungidzira kuti ndakarupiwa nanhingi kana kuti pamwe muri kuona kunge muchiti mudzimai wenyu ndiye akakuitai kuti musangane nedambudziko rero ndopatiri kuda ipapo so that tinyatsoziva pane dzindi redambudziko sekutaura kwandaita paito tichitanga kuti munhu anozviponesa ndimi munhu anoita kuti mubatsirike ndimi chinhu chinokubatsirai kana kusunungurai ichokwadi handiti. Saka imi kana muchitaura kunge muri kutaurira munhu ane mudzi waanoziva unokwanisa kubatsira dambudziko renyu anobatsira dambudziko iri kufunga kwenyu imimi rakabva papi? Ini ndo zvandiri kutaura tirakabva kumukadzi mudzimai wenyu ndokwarikabva. Saka pari zvino tichitaura izvozvi svika handi mapepers ese ndinawo echirwere ichi. Saka zvandinawo mapepers acho ese echirwere ichi munhu angondiona wese ari kungotaura taakana hazvisizvo. Saka inini nokuzvionawo kwangu nenguva yachagarisa chirwere ichi kai ndikuti daira kuti ndizvo nezvaitika nemukadzi uyu. Tichitarisa rukawo mukadzi anorikonzera sei? Kurikura kune nzira dzakasiyana siyana. Imimi yamunosuspecta kuti mudzimai wangu anogona kunge akakonzera dambudziko randokusangana nariri akadai so, kana kuti makafamba makanzwa kune vanoona nezvemweya. Chakatika ndechekuti paipa takambosiyana munhu akandimuroora uyu wokumanyika vakangodi vakanoita mwana vese
saka zvatashaikirwa nemwana wedu angari panhoroondo yanga tichida kutaura kusvika pairi pacho ndo pandiri kuona pakabva zvese zvinoti mukadzi uyu akaramba kuti inini handina murume pakashaya mwana noti hama dzanga dzakuti itai kuti mudzokerane ingava mwana wari kudzokerana ingawani pamusaka pevana ivava saka ini ndaimadzokeranawo pamusaka pano ini ndichiramba chiti ini ndaronga zvimwe ndine zvandaronga zvimwe iye achiti handina murume uku murume uyani anaye orati ndazobvumawo inini tadzokerana vangonzwa pese vanga vakadai vangananiuye saka ndo pamwe pacho pandikatarisirawo pandikatotarisa kuti ndo paripo ndakutsvagawo kuda kuti ndizive kuti zviri kutaurwa nevanhu izvo zvingave zviri zvechokwadi here. Paka mudzimai wenyu pasai kana kuti mbombirai mbichana zvadaro soka tasiyana tamboti tasiyana paya pane mwana iye akasara ari kuno kuchikoro kuchiedza akangosvika akadi ndichangomubhadharira zvikuru kwiri bva svika achitora mwana uyewe ndobva ndazomutsvaga ini ndakumubvunza ndikati iwewe unomutora wosvika uchitora mwana uyu sei ndichangobva kumubhadharira chikoro papasanzina iye naiye akutaurawo zvake zvikanzi chikonde chekuti icho ndechaona kuti mwana uyu atsara ari wega kana kubikira hapana ati alright uchimboita tozoona kuti zvakamira sei yatemu imwe iyoyo yakudikana mari yechikoro. Baba ipapo ndikupanzwa ndosangana kuti ndamboti dzimwe nyaya idzi tinodzisa parutivi mumhuri mese mune matambudziko anongotaurika nekuti ndo inonzi mhuri. Ininiwo nemudzimai wangu tine tumwe tunhu twatinonetsa nawo kana ndanonoka kubhadhira mwana school fees kana ndanonoka kuya kumba tinyaya tinongoitika mumereji. Nyaya yatoda kuti titarisane nenayo idambudziko ramuinaro uye kuti mwane rubatsiro mababate baba ndoda kuti timbesa mudzimai wenyu pasaiti ndoda kunangana nemi imimi chete imimi titarisa rukawo handiti inini ndakabuda ndakanosangana neuyu aine murume wake anogona kunge akasoserwa handiti ndosangana nedambudziko iroro ndakabuda ndikanosangana neuyu panogona kunge akasoserwa ndosangana nedambudziko iroro handiti zvisinei nemukadzi wangu imimi panguva yamakasiyana nemukadzi kana kuti panguva yamairarama nemukadzi hapana here pamunofungidzira kuti makabuda makanosangana nemukadzi akagadzirwa? Hapana, kunze kwomukadzi iye. Mukadzi wamuri kuti mukadzi ndiye mukadzi wenyu? Muri kutaura baba pamberi paMwari kuti imimi patime yamakasiyana nemukadzi aenda kunororwa nemumwe mukadzi hapana pamakasangana nemumwe mukadzi mamamirira iye chete? Inini kwete kumirira iye vakadzi taisangana ndaonana navo kuti hapana zvaitika. Muri kuti nhengo yenyu yanga isisashandi? Yanga isisashandi already kudhara? Kudhara ava dzaingowo shamwari dzekuti ndaingowirirana nadzo asi pamapinduriro kuti uri kumubvunzawo kana chimwe chinhu chiri kufambirana nezvinhu zvakafanana naizvozvo mapinduriro akani aita totsvaga munhu ane kuchengeta ndomatotaura ingoita totsvaga munhu ane kuchengeta sei iwo wakanzani ndakuenda. Alright, kufunga kwenyu mimi mudzimai wenyu nekuti ndo muri kunyanya kufungidzira kuti ndiye akakuunzai rukawo chikonzero chaangati akuunzirei chi iye asiyana nemi? Izvozvo zvakagara zvaitika izvo
zvakaitika muchirugara mese tichirugara tese nemabasa aiita iye ipapo alright muri kuti mabasa aiita iye tomboti rega timbomurovera pamuchinjiwa muri kuti aita gumbomba panze handiti tichitasa panyaya iyi imimi kandima ikwanisa kutosunga mukadzi uyu kana kumutsvagira rukauro rwekuti atese asabudi imimi anogozokutsvagiraiwo kukusungai sei imakagara mumba makavimbika because tongoti imimi nemi naiye kana asisadi bonde aigona kuti handisi kuita sei handisi kuda bonde kana akaenda kwaanenge aita unopedza kana mumwedzi ari ikoko anenge achifara ariko kweimimi anokusungirei ini ndomuwane rangu chata hapana mamwe muwane ramumwe anengaita vamwe vanhu vese azvichokoti taionana navo vamwe vacho kuti tivaiteedza kuda kuti vakudi vatokubatsirawo vakadzi vacho kuti tatisaone zvakazidai dai tatombodi alright baba tichibatsirana kudaro inini semafungira angu ndeyekuti madzimai vanogona kunotsvaga iyo mishonga yechivanhu yekuti inini ndakabuda ndikuti ndinosangana neuyu hapana zvinoitika handiti but pandiri kunyanya kuda kuti panyatsojeka ndipa pekuti panozosvika sei pakunzi uyu unzi rukawo musangana nedambudziko rakaita serenyirori because dai kunzi mangu unosangana nayoko hapana chaitika izvinogona kugamuchirika asi kuti abva asvika pakuti pakurwara kudaro because mafungira angu inini ndisinga kunyanya kurwadzisai ndiri kufungidzira kuti zvichida imimi makadzikisa pfungwa dzenyuka munogona kunge mine mudzimai wamakasangana naye panguva nhengo yenyu ichiri kushanda akanga akagadzirwa kuti musangane nedambudziko iri kana ruri rukawo handisi ndiri kupai mhosva ndoda kuti mudzikise pfungwa dzenyu kuti mungofungidzira kuti pamwe zvichida ndakaenda pandakambenda kumarondera ndakasangana namavhisi pandakaenda kukwekwe ndakasangana natarisai pandakaenda kunhingiri ndakasangana namunashi pamwe zvichida ndiye hazisa kuti munyanyoramba muti hongu mudzimai wenyu ndio wamuri kufungidzira asi imimi pachenyu hapana here pamufungidzira pamba kuti makabuda makanozvitatapurira dambudziko irori ipapo ndopandiri kutaurirai kuti chiripo ndechekuti ini ndikubuda handitaure kuti hakwanga usingabudiki kwaibudika but already chirwere changa chadi chapo kare chirwere chinenzi chinogona kutanga kana chiri chirwere chezodzoka chasvika pakadaro ndosaka muchiona ndichitaura ndichiti inini ipapapa vanhu ndansina kana pfungwa nezvinhu izvo zvakafanana naizvozvo ndonga pane kana mumwe munhu ari muno nemumwe asiri muno varakwana vatatu tichingosvikawo ipapapa mene vanoita zvavo zvenhikemiziko iyi iva unombotora mukadzi wemuridzi here kana kuti mukadzi wako hana kutsiya kuitira zvaakakuitira zikati inini hana mukadzi wemuridzi wandakatora kunze kungotiwo taiti tuzotora vanhu ava ekuzotora vanhu ava chirwere ndinacho kudhaya uchikuudza kuti pamwe ndikadai kunouye pamwe zvinezedi pane zvinezoita upo pasina kufunga kwenyu hazvisi zvinhu zviri zvakasangana zvamakanotora kwamakambofambawo imimi zvinhu zvichiri kufamba nezvakabva kumudzimai wenyu zvese ndobva zvasangana iye mhinduro dzake chaidzo kana anaizono akambomubvunza pamwe panopana nguva akakutaurirai akapindura achiti kudii pakupindura ipapo ndo pamunonzwa kuti munhu anenge achiziva kuti zvinhu zvakabva kuna iye zvese zvati kutaura zvekutoti kana kumwana wacho totombodzokera kumwana ini mwana mire mumbonzwa muzvase ndoda kuti mwana asapinde panyaya ndoda kuti imimi mubatsirikane iri dambudziko remwana mumwe wamauti akazouya apa kapa imwe nyaya fo yerimwe zuva chikuru chaita ndiuye kunoku inyaya yekuti idambudziko raminaro inde toda kuti muritsvagwe ribatsirike bandati mamwe matambudziko anoitika mumereji kana tumwe tunyaya tunotaurika pazuva ranhasi hatisi kuda tase hatisi kufokasa naidzodzo handi mazvoda mwana atoripo handiti muri kumuchengeta
izvo dzimwe nyaya dzizoni nyaya yandaita ndiye kuno yakata kuti bhuru wangu anditi enda unoona baba vaite vabatsirikani inyaya yedambudziko randase ramakasangana ramuri kustatisasa naro ndosaka ndiri kuti ngatinyanyofokasai padambudziko ipapo tichidzikamisa pfungwa dzedu tichidzidzamisa zvakare tichida kuedza kuti zvese ndoda kuti ndibatsirwe because pamuri pari kurwadza handimazvona ndosaka muri kuona ndichiramba tichidzikei kuti baba kufunga kwenyu mimi hamuna here kwamakambodai makadai hongu amai vanogona vakaitawo zvavakaita but imimiwo semunhu handiti mozvimirira kuti zvichiwa pamwe ndakagona ndakasangana nazvo but imi muri kuzvichenesa handimazvona ipapo ndo pamuriona pandikuda kuti mboti dzokei mbijana kumwana pandiri kuti dzokei mbijana kumwana akazeti andi mwana uyu mari yandabvisa kweko yapera akuda imwe mari manje kuda kuti aende adzokere chikoro ndikati iwewe kana usina kugadzirisa zvinhu zvako zvausina kudi zvinhu zvaukaita kana usina kugadzirisa zvinhu zvaukaita pamuri kwandiri usauye kwandiri uchitaura nezvemari yemwana wechikoro ndiri kuziziva zvaukaita zvese usamboti kuna nhingi pana nhingi akadai pana nhingi akadai kwete ini ndiri kuziva iwewe ndiwe wakaita zvinhu zvesezvi uri zvikapanduka zvikazosvika papi nepapi iwe ndiwoneziva maitiro akadi aukazviita noti zvinizvo handisi kuti ndatanga kuzvinzwa nhasi ndagara ndiringozinzwa saka ipapo mapinduro ake iye haadzoke futi haana kana mhinduro yekuti anokwanisa kudi anokwanisa kuzikanza pakutanga ndopaakapindura zvakachinzi izvo mukadi mukatadze kurwara kwako kune basa rei kurwara kwako kune basa rei kwangatadze kudi kuti utsvagire mari yemwana wechikoro kana zvakadaro saiwa unongosiyana nazvo saka manje kupindura paakaita ipapapo haana kuzodzoka upindura futi kana kuti enda unopuhwa chakati futi alright ndaudzokera futi kwamuri ini ndakubvunza semurume isusu varume handiti patinenge tichimbotaura nyaya dzebhora pepa togona kuzodzona kuti akomana ndakatamba handamuzoti anchiti kutamba shona yacho mukudzidzisa kuti vakomana ndakatamba handiti imi hamufunge here kuti vakomana ndakatamba handizive kuti dambudziko iri rakabva kuti nekuti tinoitika ngatiti pachivanhu imimi munogona kunge muchifamba muchibata mudzimai wenyu zvichida mudzimai wenyu ari kupfekedzwa chiso nemunhu akakugadzirai kuti pese pamunofamba munobata mudzimai wenyu asi munhu akakugadzirai chi ari mumwe kutoti paanoenda paipa mapostoronzi dambudziko madzibaba zvonzi handiri kuona chi mudzimai wenyu iye asiri mudzimai wenyu akapfekedzwa chi fesi handiti munhu chaiye akazvita anopfekedza fesi yemudzimai wenyu iyoyo hatisi vanhu vemwe asi nyaya yerimwe zuva ndiri kuti imimi pachirume baba hamuna here pamunofunga kuti muno mumbare mandagara vakomana ndakatamba ende kana tichiti kutamba kureva kuti kusangana nemadzimai akawanda hapana here baba pamunofungidzira kuti vakomana ndakatamba asi handichazive kuti zvinhu izvi zvakabva nekupi ini kutamba nezandu kuti kutamba kwakatambika but kutambika panga pateiwa nezvechirwere changa chatovapo kutara nekusaziva kuti chirwere cherudzii ndo zvinhu zvandingatauri asi ndichiziva kuti ndakuti ivo zvino ndopa ndakuti nyatsa kutozivisisa kuti munhu akaita chikonzeresa chirwere ndeuyu handiti maziva kuti mudzimai wenyu akakonzeresa chirwere pane here pamakamboti mudzimai wangu orit uya titaurirani dambudziko iri tirigadzirisa kana ndakakutadzira ndokukumbira regerero kana ndakakutadzira paine pada kugadziriswa ndopagadzirisa kuti dambudziko iri randinaro undisunungurira iko zvino zvimuri kuona nyaya iripo ndekuti chi iye wacho nematadzira nemasirani atikaita haagone kana kusvika kana pano ndo zvikaita sena kutaura naye pamwe ndingatitaure ndisiri ini pamwe ari kumwe munhu asi vanengene vacho vanouya pano iye zvinezvi zvasvika pada ndekuti haachakwanisa kuuya panapa imi muri kuti dambudziko iri rakatanga muchiri mese nemudzimai rakatanga tiri tese ndosaka ndoti ipapo ndopa makafamba here mukanzwa kuti mudzimai wenyu ndiye ari kukonzeresa dambudziko iri ipapo manzwa kuti mudzimai wenyu ndiye ari kukonzeresa dambudziko iri pane here pamakazogara vaviri semurume nemukadzi
moti shamari zvinhu zvawakandita izvi ndakakutadzira kana ndakakutadzira ndokumbira regero kana paine chandofanira kunge ndichiita ndoita ichi kuti undisunungure. Makambosvika here pakugarisana semagarisiro atakaita emutaura nyaya? Akaramba, takasvika pakadaro akaramba zvakadaro sepano tandiziva akuti handizive kuti ndindakakuti usangane nedambudziko iroro. ari kunenererawo mumwe ari kuti vari kunenerera. Wari kunenerera ndiani? Uyu wandikutaura kuti pana mukadzi wandikambonge ndinaye panguva yamakambotisiyanei kana kuti wokutanga ndo ari kuti iwe waidzokerera kuno mukadzi iyoyo hakuna kana chandingataura nezvachoro kufamba kwese hapana pandingambonzwa kana nezvake kuti zvakazodai. Alright. Pamuri kufamba hamuna kunzwa kuti mukadzi wenyu urikutanga zvakadai. Imi hamufungo here kuti zvichida ndakuenda kune mukadzi wechipiri iye wacho wokutanga akandigadzirawo kuti ndisakwanise kuenda pabonde uye ndisangane nechirwere chakadai? Kufunga kwenyu hatiti kuti ane mhosva, kungofungawo kwenyu kuti but iyeyo hongu even nyango zvedu taiwirirana even taida haana here kupindwa neshanje yekuti kwandakuenda uku rega ndigadzire murume. Zvakati mushamisawo andiona kuti ndo zvazviri izvozvo iyewo toshamisika chaizvo kuti mhanya ana sekuru vacho vanoziva mushonga semushonga kuti mhanya chaizvo kuti asi ndo dambudziko ireo totaura kuti rairamba richikura totaura kuti iwe mukadzi wako iyeyu nemaitiro acho anaziva yese saka ndokwakabva chirwere ichi. Kana chikuru kuti chirwere ichi chirwere ichi kuuya kwachikaitawo chakauya chisiri chirwere ichochi chakadangana naipapa chaipo chakazochinjawo papai. Handi pakuchino pazambo pekutanga pamakaenda kunoona chiremba vakati prostate cancer nditi prostate cancer avawo vemweya nevechivanhu ndokuti runyoka rukawo handi pavanhu vechivanhu ivava vanobatsira kana kuti mapostori vari kuti dambudziko rinopedzwa sei uyo pane here vamati vamboenda kwavari vachiti regai tikupe mushonga uyu dambudziko rinopera? Chiri kuitika ndechekuti icho matesti ndakatorwa matesti anokwana 3 apo pasara testi yechipfuwa chandakatorwa but chiri kunetsa manje transport kuti tikwanisa kutora kana ropa racho muti wakati ropa iri fanike kuti kutadza kufambuka ndoita kuti kwakati munomu kunosvika kutsoka uko saka rinenge richibata munomu nemumu makumbo achitadza kugonya zvekuti kana zvandikamagarira ndikaita so zvirikutongoramba zvese but kutongomanikidza kuti iwe regai ndigare saka wakati pane chiri kuunganidza ropa saka tida kuzotarisa mufanike zvakatachi mukatorwa test yekupedzesera iyi tozoona kugadha kokoko pane ropa kana kuti pane mvura kwakaungana mvura tebvisa mvura iyoyo. Chikunetsai transport yekuenda kuti munotorwa matesti wayo? Chikunetsai transport ndinotorwa matesti iyayo. Ko iko kuchipatara kwamunotorwa matesti hakusi kubhadharwa mari? Kuchipatara kunotorwa matesti uku tanchibhadhara zvangu bagati yanga iri orofeya kuti yakaexpire. Makazombobvunza here kuti kunodiwa mari kuti ndiite kuitwe matesti wayo? Kumatesti kumari chaiti havana kunyatsa kundijekesera kumari vakangoti iwe enda unobhadhara matesti ropa raunenge watorwa panenge sekubhomwa kwekwe watorwa ropa wotorwa ropa iwo chavanenge achida ropa rikudzoka naro kubhomwa nekubhadharawo chipatara
Okay, saka mari yamuri kuda takatasana nematest aya uye kuti mwane transport yekuenda kuchipatara imari fanike zvakaita sepapa ndikakuti inini ndakuri ndaonawo kana ndibona fanike zvakaita kana 200 pamweni kuti zvinogona kubatsira kuti muchiwe test h4 h4 saka makazvipira here baba kuti muchiitwa matest echirungu ari kudiwa nana chiremba imimi zvakare muchibatsirwa kuchivanhu vanoita zvemaherbs maherbs ndifunga ndiye akatikonzeresa iko zvine zvandichada kutobvunzwa nezvavo muri kuona ndikada kudzokera kumaherbs manje ndikutaurika maherbs ndogona kutaura kuti ini kwandikaona kwaimbondifambira ndakamboenda kubhero pane munhu akandidirecta nokuti pandikabatwa chirwere ichi kaichi ndakudzokera futi mumashure ndakaenda kunenzi kucancer association ndobva ndaenda kucancer association ndikati kuvari kuti chirwere ichi hachina mushonga hachidii ko mushonga vari kuzonditi ndatsvaga ninge tine mushonga wanenge uyo ndewei plus mushonga wacho unongochiita zvekuti unongochirapei kana muchiti matina mushonga taipedzisira ipapo tabva tisingatawirirani handiti alright rega ndichinje word rekuti maherbs makambonzwa here nyaya yekuti kunana chiremba veun'anga vanotivo vari kurapa zvirwere zvegomarara chekenza avo ndakavanzwawo saka chiremba uyu akazouya kwamuri achiti inini ndinorapa kensa iyi chimbotora mushonga yangu iyi munobvumirira kuti munorapa inini chandaida manje ndechekuti munhu nditange ndaonekwa zvechokwadi kuti chirwere chandine mapepa nawo ndichochi here kana kuti kwete handiti orit ndapanzwa ipapo ngatichiendai kwamuri kuti makazonzwa kuti runyoka saka runyoka uru muda kuti rupere sei runyoka ri vanongonditarisawo vanenge vanhu vazhinji ndoona vachitarisa kana mumagirasi ndiwoka zvakare vanozokupai maherbs amuri kuramba kuti munhu vaona kuti runyoka rukauro rwakaita sei rwakakosunga kuti zvipere tokupa maherbs saka munozobvuma sei mataura kuti maniita nawo ipapo muri kuona chimwe chirungwe ndirungorapwa kuda ndibvunze munhu asi kundinyatsa kundiexplainira kuti ndinzwisise kuti zvakamira sei saka ndoda kuti apa ndinyatsa kuchanzwisisa kuti ndizvozvo here kana kuti zvakamira sei saka akakujekeserai kuti ndizvozvo ngatiti ndiyo chiremba anona nezvepaglasi vakujekeserai kuti rukawo makazvipira kutora maherbs wayo aiwa kana vadaro sendotora ndinge ndaziva kuti ndozvazviri muri kuona panenge zvanoitira kutaurira zvekubhero bhero vanhu vanosvikawo kuti bata kanaka wokuradza zviri pamiri pako chese kana unga uchipita fodya kana unga uchinwa doro ino zvese ndakabva ndazvisiya pana ipapo but kazhinji ndinerota ndichingonwa hamene kuti chii chinowanza kuitika kurota nchinwa kurota nchiputa asi kubhero kwacho ikoko kubhero yakambondibatsira but mishonga yacho manje yakati dhurei pane vazukuru vangu manje vazukuru vangu havanawo mari zvavo vakangozvipira vakangoti sekuru tadai zvino nenyaya dzemutauro idzi haizozandisa kudzinzwa idzodzinzwa dzemutauro ndakuudza kuti mhuri yese nemutauro haizozandisine nadzo idzodzi kana kwedu kwandabva kunotone mutauro izvezvezvi kuti mazuva ano haasi kuya kuzotoona ndoda kuti tinyanye kufokasa pakupedza dambudziko renyu ngatitini baba maenda kune mumwe chiremba asiri ana chiremba vamuri kuenda mubva masikobatwa kunzi imimi ndimi mune dambudziko makazvitsvagira chirwere ichi asi apa muri kumboti mudzimai yoyi munoita sei nditsanangurirawo mafambiro asiandichaita anendiudzawo mafambiro ini mafambiro ndinomaziva iye kana akuti zvakadai anendiudzawo mafambiro aangaite andikaitawo asi munozvigamuchira kana manzi baba imimi munhu wamuri kutaura
womuti asi imimi pachenyu makapoya unozvikamuchira inini kupoya uko ndakapoya zvinosaitika kare matauri andingaitewo inozazokuseka nhamo serugari ndokwandaitawo baba asi kuti tiri sekuru nemuzukuru tikuita se tokutaura nyaya kuti sekuru vangu waiti se vabatsirikani asi ndakada kuti dzimwe pfungwa dziri kudziva nemuzukuru kuti sekuru hongu muri kungoti kuna ambuyaka ndovakauya nechirwere imimi handiri kutoti munogona kusvika munzi ayewa muri kuramba muchingotsvaga muroyi ndiwe wakazviroya wega wakabuda ukaenda apa handiri mazvoni zvimwe zvezvimwe zvamunogona kuita se zvatiri kuti ngatitarisirei sekuru kuti munogona kuti sekuru ndima akazvitsvagira mezi dambudziko rogona kunge rakabva kuna ambuya asi chikuru pazvinhu zvese ndechekuti imimi mumubatsiro handi mazvoni pazi muri kuona kuti pamwe pacho ndekuti pamwe panaanda kuti kumabhuru vangu hapana wandikananga patikazotadza kuti totadza kuzonzwisana kunzwisana mushemushe payapa para kunzi imo muno mumba munomu ini ndinomboita ndichizinzwawo zvangu kana pamubhedha paunerara chaipo chaipo pasi pemetresi panofamba kana kuonza kunzwa kuti kushaya kuti riri kufamba pai handiti oright izvozvo ndoda kuti muzotaurira ana bhuriburi ndo vanoona zvatisingaoni imimi neni ndova munozoti maona mukana matarisana navo semagarira ndakaita ndova munoexplainira izvozvo kuti kumba kwanguwoka ndikusangana nematambudziko akadai so handiti muri kupatiranzwa izvozvo hasisa kuti tizvibate nhasi toda kuti kana tazoenda kuna godobori anokubatsirai ndozvamunova munozotsanangurira izvozvo handiti kuti inini hongu dambudziko iri ndinaro asi mamwe matambudziko ari kusangana nako mumba mangu ndakati handi mapanzwisisa izvozvo ndazvinzwa kana ngati titaona bhosi yamuri kudai mi ndechekuziva kuti chirwere chakabva kupi ende chakaunzwa nani pamuri iye munhu iye akakwanisa kutiudza ndiyo zvakara anokwanisa kutiudza kuti iro gonzo nepamuri kurara apa zvii zviri kuita zvikubuda ipapa asi pazuva ranhasi ndoda kuti tizviise pasaidi timbokubatsirai kutsvaga nyanzvi muchivanhu kana kunana chiremba vesainzi ava kuti dambudziko renyu ripere mapanzwisisa ipapo ndiri kupanzwa ndaida kupedzesawo zvangu kana kurongedza unesheya kuti ari kurongedza munomu ndiani kana usiku saka zvichireva kuti kana kuti mose mandafamba macho mureva kuti mushonga wapuhwa kana mushonga unesenza ondoziva kuti munhu uyu anogona anoziva mushonga aneze daidai asi wangosvika kwavoiwa uchashanda aya kutenda kwenyu zvichida futi baba ndokunogona kukuporesai kutenda kwenyu ndokunogona kukuporesai hongu izvo zvazvinzwa asi chikuru chaita kuti tiuye kuno ndechekuti tinzwe nyaya yenyu tokubatsirai kutsvaga godobori tokubatsiraiwo kutsvaga mari dziri kudiwa dzamati kuti muende kunoitwa kuti imwe test yekupedzisira handiti ndatenda